Nyaya Emmanuel Mahamba uyo kutsikwa nemuUganda mushure mekunge adanana nebhebi racho rinonzi Ntombi Zodwa ayazokora motokaize vanhu vari kuti tiri kuplana match yekuti tiende titaure nemapurisa kuti we want justice. Musikana abva uya nesaida rake restory asi pamadetails acho paratidza kuti ari kuprotecta murume wake uye zvaratidza kuti haana remorse. Uko shamwari yemurume yabva yangoti regai tikupei correct narrative yezvese zvakaitika parondedzerwa kusangana kwakaita vanhu ava uye musikana uyu anga achitogara nemuUgandan vane vana vaviri ndobva angofila kuti haachamufili muUgandan akuda kumbotestawo zvekuZimbabwe pakudaro ndobva asanganisa Emmanuel nemuUgandan uyu zvinova zvakazokonzeresa kuti mukomana asvike pakutsikwa. Kuri kunzi zvakare pane umwe mukomana anonzi Madhubhala akamutamba midi panyaya iyi. Pakutaurirana kwese kwaitwa pangobvunzwa musikana kuti ko murume wako ari kupi abva angoti yaazivi ndokutokata foni kuratidza kuti aiwa there is something fishy zviri kuitika. I don't know. Uye narrative yazopuwa nemusikana yabva yangokontradicta zvese zvakaitika. Shamwari yacho ndobva yadecida kufona kuti azvitaurire zvakaitika. Uyu musikana ngasada kutambanisa achititirera nhema panapa. Musikana pane nyaya dzataura, pane nyaya anyasoti uya nenyaya yake zvakanaka-naka. Panyaya yekuzoti azongonzwa noise vanhu akurwa, asi ruzoti vanhu vakatangire kurwa ngasada unyepa. Akatanga fight, mufesi wake ndiye akatanga fight. Chinimira ndikudzai zvakaitika kubva Maxeni. Machinda anga ari padheni achizvimwira doro ana Madhubhala, Manu navapana vamwe kuUganda because ndovaziva vese pane vanhu vachimwa doro kubva Maxeni. Obva kwazoitika zvokuti vakabatwa nenzara machinda vachinzwa nzara. Obva vati Madhubhala ndiye ane mota yeboat, ndiye anga ane mota chete papa. Madhubhala ndimufana wekuUganda anga achinzi anga akapfeka white. Obva vaita sei? Obva vati hande tonotsvaga nyama. Vachinotsvaga nyama ndopa vakabuda obva vati hande kuti kuna 12 Street ndo kune nyama yakachipa. Vachienda nekoko ndo pavakapfuura nekushopu kwemuchinda uyu. Madhubhala zvinonzi akanomira nemota kumberi kwerodhi because obva ati rega ndipfuure pashopu yemuchinda wangu iye muchinda yemuUganda. Obva amira kuseri kumberi kwerodhi kumberi kweshopu. Obva atora time. Akatora time Madhubhala ari kushopu ikoko achitaura machinda opezera aburuka mumota. Achiburuka mumota Manu nemwe mufana kana maona mufana anga akamira pamba achidhumwa ndiye akabva abudawo vabuda vese. Manu achinoti ari kunoita weti chikumhiri kwerodhi. Chinda muUganda ndopa akabuda mushopu achiperekedzwa naMadhubhala achitobuda vachionekana. Ndopa akaona Manu kumhiri kwerodhi. Achiona Manu kumhiri kwerodhi because akambotumirwa vhidhiyo kunzi ndiye munhu ari kudya mukadzi wako. Ndopa akanopinda mushopu unotora hama akanobuda nesando mushopu. Achibuda nesando mushopu ndo musikana wepa akaonoti ko murume wangu tora sando ndopa akabuda achikono Manu nesando. Akarova Manu nesando musoro. Manu nesando ndopa akatanga fight obva yatanga kuti vanobva vabata ko muri kugwirei muchinda obva adzokera mushopu because Manu anga ane hasha kuti wandirerei nesando anombotaura newe. Ndopa akabva atora dombo manobva anorovawo mota yake. Ndopa akarohwa mota iyi Ford Ranger ndopa yakatemwa nedombo. Obva yatemwa nedombo pakona. Vanhu vachimanya vachinoti chamari mota yako iri kutemwa nedombo wapinda mushopu. Manu achitidi gozi vangu adhaku Manu achitofamba achida soafuratira hachata sezviri kumashure. Muchindo ndopa akanositata mota obva asvika achinomudhuma kekutanga Manu achinowira pasi. Ndopanozotorwa vhidhiyo reare achirova U10 futi achimudzokorodza kechi2. Vanhu vakatarisa ndo madhumirwo akaita kwete zvemusikana zvekutaura zvekuti inini mupazo Manu akazonotora dombo akanotema mota jijiji ngasada kuti nyepera. Hatina kana whereabout yako kuti ari kupi. Zamobvunza Madhubhala paWhatsApp kuti shamari ko muchindo arikungoti I don't know. Chero iye musikana ari kuziva. Hinda adropa foni. Mbebhuyu haana kuroorwa kana nemuUgandan angoitiswa vana chete because mbebhuyu anga asina na plan. Mbebhuyu chimira ndikudze nezvembesa iyi. Mbesa iyi
yaitongogarawo nemuugandeni bhozi yanga isina naplan. kuzimbabwe kwainobva inoti vabereki vayo haina vabereki. Achiudza muteso wangu Manu, achiudza Manu aiti bhozi pavaimhanya vese ndaito hapana chaitika chandaisaziva nenyaya yembesa iyi. Chero dhera auya kumba ndaitozoti mbesa ienda kumba uku. Mbebui aitaura kuti inini handina vabereki, munhu muugandeni ndiye anotondichengeta, ndiye anotoita kuti ndiite but inini handinakirwe naye. Vhidhiyo angotaura kuti murume wangu pane ini handichadi kuuya kumba kwako, kana tichisangana tofanira kusangana kumwe kunhu bhozi padheni pako pane vanhu vanowirira nemurume wangu. Vangu vachiri kudanana. Yes. Vangu vachiri kudanana, kwete zvavutwa zvokuti vangu vasiri kudanana bhozi hazvina kana 3 weeks back vanhu mwana wangu akatondiudza kuti ndandinayo mbesa iyi. Zvaruta zvokuti takarambana musi wa28 ine zvakaoma hazvo guys, zvinorwadza zvikuru. Ndo paunoona guys kuti hey, nyaya dzevanhu vevanhu vedu ngatigara tasiya zvina makuva izvi tisinga justify action yakaitwa nemuugandeni zvaakaita zvakaipisisa zvachose. But musikana uyu, she needed to take responsibility of her action. She was staying with the Ugandan guy, vari baba vevana vake, vari mukadzi nemurume. Tinoda kuti kwai tizvirerutse kuti is the baby dead. It is not the baby dead. You are staying together, your husband and wife, then wapedza ipapo wopinza Manu munyaya dzakadai so idzi, then wakutaura kuti Manu akawire kubasa kwangu, ndosaka baby daddy vakatozotora mota vachimutsika nekuti anga apotsera mota yavo. Zvimwe zvacho hazvimeke sense. Kozoita murume uyu anonzi Madhubhala uyu, inyoka ine misoro miviri kana mitatu. Nhasi anotamba naManu achita nditotenga nyama, opedza ipapo odarika kushopu yemuugandeni achida kundomeka sure kuti varwa. Chaakanoita mushopu nguva yakareba, then vozodzoka Manu akutotsikwa. Zvanga zvichiitirwa chii? Zvakaoma hazvo. So guys, hatisi kujustifya fact yekuti mukomana wekuZimbabwe aita zvakanaka bodo akatotora mukadzi wemunhu, but tiri kuti isusu no one deserves kuurawa nenzira yakadaro, kutsika kunge uri kutsika plastic, munhu achichema achirwadziwa, uchiramba uchiuya uchikwira pamusoro nezimota uchiinda uchipwanya mabhonzo. Aiwa guys, pakaipa. So comments akawanda panyaya iyi from all angles. Vanhu vese vari kukondema zvakaitwa nabhodhi vekuUganda, asi zvakanyanyisa kuti sisi ava vakaunga vari pakati pelove triangle aya tatichi expecta kuti vachamirawo fotudza kuti baba vevana vari kupi, but vanoratidza kuti aiwa bodo vari kumira nemurume wavo. Pane vanyora chirungu chikuru vati ivo, there has to be a balance of perspective in this whole narrative. I don't see this as a war of gender or of nationality. Rather, people should just call out this whole incident in black and white as it is. It's really sad that someone anofa nenzira yakashata kudai, excruciating pain is unmatched. Mukomana akafa uyu akabhadhara infidelity yake. The woman he was cheating with is also guilty for cheating with someone else's husband. For everything sinful you do, there is a price to pay. Uyu wekuuraya mukomana wekuZimbabwe anofanira kunofira mujere zvachose, and should be an example to others that if you react to situations and use your emotions, it can put you in the worst predicament ever. Emotional intelligence is a fundamental element, and ignorance is not an excuse. I feel sorry for the wife of the deceased, but the wages of sin is death. So ndevamwe vane muonero wavo vari kuti mukomana akabhadhara chitema chake, avawo vekutsika vanofara kunobhadharawo chavo chitema chekuuraya nekuenda kujere. But anyway, boys rari chitoti hambesai tinotoiziva kuti yakadai. Musikana ari kuti yanga arambana nemukomana 28 January, asi zviri kuratidza zvaka 28 February, but zviri kuratidza kuti vanga vachiri kudanana 2 weeks ago vakatoenda vese kunotamurana. Wotoona kutoti saka pajaradha apa pavari kugara pane maUgandans. Iwe wotora mukadzi wemuUgandan womuvharira pamba ipapo, unofunga kuti vanhu vacharega brotherhood yekunyika kwavo kuti vakuprotectewe nekuti kwai muri mashamwari. Aiwa, handiti munozoona zvazotisvitsa papi. So sisi ndombi zodo ava vekuZimbabwe vari kuti aiwa havasi kuziva kuna baby daddy, ende ivo vanga vatosiyana naManu. Vataura zvakare kuti vakaedza kuskrima, vanoonekwa pavhidhiyo vachimanya vachiedza kuti vastope murume uyu, but anotovananga achida kutovatsikawo chero navo.
atizivi chidzidzo kune vakomana kuti minda yevanhu guys regai vazvikohwere kwete kuti varima isusu toda kundodya ipapo. Tiri kuti kumhuri yarasikirwa nyaradzwai munguva yakadai kuoma zvachose. So kune match iri kurongwa kuti vanhu vapinde mumastreets vachidhimanda justice yekuti mukomana apinde mujere uye pasava nekurwisana kwakadai. So vanhu vachiurayana senge huku. Investigating officer vazama kucontactwa nana More Boys Minutes kuti vanzwisisane asi havasi kuansa mafoni havadi kutaura naanyone nekuti kumusha vanhu vanenge vatofana kuungana vachiti maybe tinoviga. But anyway guys, since iyi yanga iri criminal offense iri around kufa kwemunhu uyu, mapepa acho haafambi nespeed. Panotanga paitwa ma-investigations, poitwa ma-postmortem, potariswa mutumbi kuti wakatsikwa kusvika papi, kuitira kuti chero munhu wacho achizoendeswa kujere vange vataura kuti ma-broken bones mangani, chakadai zvingani, kuitira kuti mazuva wano unogara kujere uko ati wande wande. So kune vanoziva mukomana wekuUganda uyu, aiwa ngatibatsiranei mukomana aitwe brought to book. Chatinoziva isu ndechekuti mhosva irovi, chero ukatiza zvako muSouth Africa, chero ukatiza mapurisa, asi ngozi aiwa ngozi inokushayisa hope, inokuurayira chero vana vavakazvara nezvizukuru imvi, chero imbwa dzekumba kwenyu chaidzo, will never be the same. Tsogona chero kutotiza chaiko kuti aiwa bada pamba apa pane ngozi inorema. Do leave your comments on what you think panyaya yeManyu Mahamba.